Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano neconfession yangu iyo yandiinayo. Ndoda kureurura kuti ndakaurayisawo umwe mukadzi, saka mukadzi uyu ainge achigarawo kulocation kwandainge ndichigara at that time. Zvino mukomana Shi, kwandainge ndichigara mazuva acho iwayo kwainge kuine problem yemvura, saka painge paine pamwe pamba apo painge pakadriliswa borehole because yainge iri nguva yema-elections, pakadrilliwa borehole racho iroro. Saka taibva taenda pamba paya paya tichinochera mvura, but vanhu vepamba paya ivo vainge vakati kune avo vanenge vachida kuya kuzochera mvura, munofanira kuzotanga kuchera mvura kubva na8 am kuzonosvika na4 pm borehole rinenge rakiwa. Saka zvatainge tichiita mazuva acho iwayo, mvura yainge ichinetsa, ndimwe nguva waikwanisa kutofamba uchitsvaka mvura ugoishaya, but ipapo pakaiswa borehole takabva tatofara kuti at least tainge tava kuwanawo pekuti taitoziva kutoti kana uchida mvura unoenda, but problem yainge iri yekuti queue man, kutoti unge uchikwanisa kubata line. Zvatainge tichiita ndezvekudai, taenda nemabhakets kana kuti zvigubhu zvedu, then zvigubhu zvedu nemabhakets ndo zvaizorara zviri muqueue. Then mangwana paya paya kuma 8 ndo pataizoenda manje tobva tazonochera mvura, uchitoti kana wachera mvura then the other person will be next in line. Saka zvakazoitika ndezvekuti nerimwe zuva ndakatoenda kuya as always. Saka the previous day ndainge ndasiyawo mabuckets angu 5, saka I was going to be the first one kuti ndinge ndichizotanga kuchera mvura. So usiku hwacho ihwohwo mwana wangu iye akabva angotanga kurwara achipisa muviri. Ndakazama zvose zvandainge ndichiudzwa naamai vangu kumukwiza nesalt yemagodo, but still mwana akaramba achingopisa muviri. Mangwana acho makuseni ndakabva ndati what I have to do is, since mabucket angu iwo ari iwo number 1, rekedzai ndinge ndichienda kumba kweumwe mukadzi uyo ainge aine mabuckets ake uyo ainge ari number 2, ndokubva ndaenda kumba kwake. Apa ndainge ndichitoenda kuclinic, ndikabva ndati vasikana tarirai muone kuti ndarwarirwa nemwana. Saka apa ndava kutombomhanya nemwana wangu uyu kuclinic. Saka ndanga ndichikumbirawo kuti imimi pamuchaenda kunocherawo mvura, handiti munoziva kuti nezuro takangosvikirana uye ndisu tainge tiri vekutanga, inini ndikaita number 1. Saka ndanga ndichikumbirawo vasikana kuti paya kana muchera mvura mobva matanga nemabuckets angu 5, kana madaro then munobva mazongomaisa paside. Inini ndichati ndichibvawo kuclinic ndobva ndazouya ndobva ndazotora mvura yangu, ndinokumbirawo vasikana. Iye akabva ati no problem at all. Saka pamba ipapo painge paine umwe muti, ende akabva atoti ainge achazotonoisa mabuckets angu pazasi pemuti iwoyo kuitira kuti mvura yacho inge ichizongoramba ichingotonhorera. So mukoma ndakabva ndati paripo wena, ndava kumboenda nemwana wangu kuchipatara. Ini ndakabva ndazoenda nemwana wangu kuchipatara, ko ndaigozivei kuti iye paakazoenda kunochera mvura zvaakaita ndezvekuti akangosvika ndokubva atotora mabuckets angu akabva atongonomaisa pazasi pemuti uya, ende mabuckets awa ainge asitomborina kana mvura, ndokubva atochera zvake mvura yake akabva atoenda. So muswere wese wezuva ndainge ndiri kuclinic, kwainge kuine maziqueue apa manesi vachitoshaina zvavo. Pandakazodzoka kumba it was somewhere kuma 5 pm apa mumba mvura mainge musina. Ndikabva ndati sezvo ndataura nemukadzi uya regai ndinge ndichienda kunotora mabuckets angu. Ndichisvika kuya mukoma ndakabva ndatoona kutoti mabuckets angu iwo ainge akatorongedzewa. Ndakabva ndatongoona kutoti mabuckets angu ainge akatongosiwa ari pasi pemuti ipapo asitomborina kana mvura zvachose. Ndakarwadziwa, ndikabva ndati haisi nyaya. Ndakabva ndazotora mabuckets angu ndokubva ndazodarika nekumba kwake mukadzi uya. Ndikabva ndamubvunza kuti asi nhai vasikana, ko wai masarudza kundiitirawo utsinye hwakadai? Handiti ndakuudzai kuti mwana wangu ari kurwara here? Ndabva ndati tarirai muone izvezvi, kana mvura chaiyo yekuti ndinge ndichishandisa nhasi handitomborina. Hei, mukadzi uya akabva atongoti
I don't even know kuti pamba pangu muri kutsvaka chii, kazi mauya kuti munge muchizongonetsana neni. Ndokubva atodzokera zvake mumba make. Ndikabva akati andikanda rafu kudaro, ndikabva ndati zvakanaka ivasikana, one day it is going to be you. Then there was this other day, naiyewo akauya nemabhaketsi ake, tainge takatogara zvedu muqueue, so akati auya nemabhaketsi ake, then akabva azotaura neimwe friend yake. So friend yake iyo kune kwayainge ichida kumhanyira, ndokubva vazochinjana maposition, then iye akabva azoenda kumberi kwangu. Ndakabva ndazosimuka paya pandainge ndiri. At that time paainge ava kutanga kuchera mvura, ndikabva ndatora mabhaketsi ake. Aiti kana achera mvura ndobva ndarasa mvura yaya pasi. Takabva tazotanga kurwa paya takarwa for a very long time until murume wake ndiye akazotouya, then akabva azotora mukadzi wake vakabva vaenda. Mumwoyo mangu ndakabva ndazviudza kuti aiwa hondo yaya yatanga. This was the beginning of our war. Ende ndainge ndava kutozviudza kutoti munhu uyu ndoda kuti ndinge ndichizozorora kana ava 6 feet underground. And we fought mukoma Nashi. Zvino takati tichirwa kudaro, mukadzi uyu akazoti atorwa nemurume wake. Ndopa ndakabva ndazoona kuti ndainge ndichiri ndakabata chipenga che-t-shirt yake. Chipenga ichi che-t-shirt yake ndainge ndichazochishandisei, but ndakabva ndazofunga vamwe gogo ava ndainge ndakamboshandidzana navo vakabva vazondipa mushonga wemupfuhwira. So mukoma ndakati ndaenda kuna gogo vaya ndokubva ndazovarakidza chipenga che-t-shirt chiya ndikabva ndavaudza kuti it belonged to my enemy. Ivowo vainge vatonzwa kutoti ndainge ndaita fight naye mukadzi uya vakabva vati usawara muzukuru, zvose ndichazvigadzirisa. So mukoma Nashi ivo vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizosiya chipenga che-t-shirt chiya. Ndikabva ndazochisiya kumba kwavo. Vakabva vati mangwana ndikuda kuti makuseni unge uchiuya kunoku nemacandles 12. Vakanditi ndinoda macandle ered. Vakabva vati unokwanisa here kuti unge uchitenga candlestick. So mangwana acho makuseni ndakabva ndapinda mutown and ndikabva ndatenga candlestick that could hold 6 candles. Ndikatenga nemacandles angu ered. Ndokubva ndazodzokera kumba kwavo gogo vaya. Saka ivo vakabva vazonditi vainge vachazondiudza musi wacho watainge tichifanira kuti tinge tichiita mhiko dzacho. Vakanditi zuva ratinenge tichifanira kuti tinge tichiita mhiko dzacho, ivo vainge vachazobatidza macandle 6 vari mudare ravo, then inini ndaizobatidzawo macandle 6 ndiri kumba kwemukadzi uya wandainge ndakabva mukurwa naye. So ndakabva ndazotora mamwe macandles 6. Vakanditi macandles awa ndaifanira kuti ndinge ndichizonomaisa pasi pemubhedha, then ivo vainge vachazondiudza zuva randaifanira kuti ndinge ndichizomashandisa. Ndakati ndasvika kumba ndikabva ndatora chicandle stick holder chiya ndokubva ndachihwandisa ndisingadi kuti murume wangu ange achizochiona. Then macandles aya ndakabva ndazongomaisa because vakati unofanira kumaisa pafloor direct, but ari pasi pemubhedha wako. Then vakabva vazondifonera nerimwe zuva. Vakati vandifonera kudaro ndakabva ndazonzwisisa because musi wacho ivoyo vainge vakati zvinhu izvi taifanira kuti tinge tichizozviita kana kuine mwedzi muchena. Ndokubva ndazobuda panze ndikabva ndatanga kufamba, ende ivo vainge vakati ndaifanira kuti ndinge tichizviita na exactly 2 am. Saka vakandifonera kuma past 1 vakabva vanditi chibuda unge uchienda kumba kwake, then wobva wazomirira kana dza 2 am ndopa ndichakufonera text message kuti tinge tichitanga kuita zvinhu zvedu. So ndakatotora candlestick riya uye zvekare ndikatotora nemacandles angu nematches, ndikabva ndatora nechibaby blanket. So ivo vainge vakanditi hakuna ainge achazondiona, uye zvekare vainge vaine mimwe mishonga iyo yavainge vakandipa. Saka mukadzi uyu kubva pamba apo pandainge ndichigara nemurume wangu, ndingangoti it was about 3 meters, vainge vaine mumwe mushonga wavainge vakandipa uyo wavainge vakati wainge uchazondichengetedza kubva kune avo vanofamba usiku, matsotsi, uye zvekare nekuti pamba apo pandainge ndichienda kunoita zvinhu zvandainge ndichiita, then vanhu vepo vaisafanira kuti vange vachizumuka. Uye kunyange imbwa, ndakatosvika imbwa dzakatorara ndikatoita zvinhu zvangu zvose zvokuti mushonga iwoyo
kana kuri kunzi kana kuine mbavha dzinoshandisa mushonga wakaita semushonga wandakapiwa nagogo ivavo munomuka mumba mava muground. So iye mukadzi uyu ainge achigara mumain house, but room yaainge achishandisa iye nemurume wake, window racho it was on the other side at the back of the house. Saka ndakatotenderera. Zvino ndakazoti ndava kweya ndikabva ndatongonhongawo chimwe chibhaketi, ndikabva ndatotora nebaby blanket, ndikabva ndafamba zvinyoronyoro kuzonosvika ndichizonosvika padhuzesa nehwindo rake. Ndopandakabva ndazotora matches yangu ndikabva ndabatidza macandles angu ari 6 kudaro, mushure mekunge ndamabayirira pacandlestick holder iyaiya. Ndakagara mukomanashi, then mukadzi uyu iye ainge akanditi ndaifanira kuti ndigoramba ndichingocheka matext messages ake, because na2 ndopa akandifonera achindiudza iye achiti ndabatidza macandles kuno, newewo uchibatidza ako macandle ikoko. Ndokubva ndamabatidza. Kana iri sefoni yangu ndainge ndakaita kureduce brightness zvezvo zvekuti vanhu vasazoona. Then mukomanashi ndakati ndabatidza macandles aya, apa kwainge kuchitonhora sei from 2 am 3 am no text kubva kwaari. Ndikangoti na 3:45 that was when paakazonditextera and she told me kuti it was fine, ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichidzokera zvangu kumba kumurume. Ndokubva ndazodzima macandles aya ose, ndikabva ndatora macandles angu uye zvekare necandlestick holder yangu, ndikabva ndadzokera zvangu kumba. Mind you, mukadzi uyu zvekare ainge akandipa imwe mishonga. Saka mishonga iyi yaakandipa it was like powder, but powder yacho manje yainge yakaita kunge glue, because powder iyi ndakazoti ndazozvizora nayo. Powder iyi ndakatonzwa kutoti yairembuka sezvinoita derere, like the moment when it gets into contact with your skin, powder yacho inobva yaita liquid zvekuti inenge yava kurembuka kuita kunge derere. Saka ndainge ndakanzi powder iyi ndaifanira kuti ndinge ndichizomirira apo murume wangu paanenge abatwa nehope. Inini ndobva ndazomuka, ndobva ndazokurura nhumbi dzangu dzose. Kana ndadaro ndaifanira kuti ndinge ndichizofuratira, but ndakamukotamira. Ndakaita zvekutomukotamira, but ndakamira kwainge kuine musoro wake. Ndikabva ndaita saizvozvo, ndokubva ndatora powder iyaya ndikabva ndatanga kuzvizodza kumagadziko kwangu. Ndakatanga ndazvizora magadziko angu. So ndakati ndakamukotamira kudaro, ndikabva ndazonyika chigunwe changu, ndokubva ndazonombora powder iyaya ndikabva ndatanga kuibayirira kusimtu kwangu uku. Then ndakati ndapedza kudaro ndokubva ndazobuda panze. Saka ivo vainge vakanditi kana ndabuda panze ndaifanira kuti ndinge ndichizofukura, because ndainge ndakapfeka dress but ndainge ndisina chipfeko chemukati. Ndokubva ndaita zvekare zvekukotama, but ndainge ndakakotamira room iyo yandainge ndichigara nemurume wangu. Ndakati ndakotama kudaro, ivo vainge vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizoreleasa, kutoburitsa mweya. Vakanditi you have to try as hard as you can, kuita chekutomanikidzira chaiko. Ivo vakanditi if you feel as if unenge usingazogoni kuita mweya uchiita zvekumanikidzira, unofanira kuti unge uchizoboilisa mazai. Saka makuseni acho ndainge ndakatenga mazai angu 7, ndikabva ndazoboilisa mazai angu aya 7, zvekuti kunyange murume paakazodzoka achibva kubasa akatotanga kutocomplaina by the time that we went to bed, because ndaingoramba ndichingoregedzera. Unongoziva mazai akaboiliswa kuti ndozvaanoita, unenge uchingoregedzera non-stop. So ndakazoti ndava panze paya ndokubva ndamanikidzira, ndikabva ndapusha all the gas that I felt was in my stomach. I pushed so hard zvekuti ndakabva ndatozviitira just a little bit poop, tsvina chayo but shomanana. Ndokubva ndaregedzera paya. Saka hanzi kuregedzera kwandainge ndaita ikoko ndokwainge kuchazokonzeresa kuti murume wangu ange achizorara usiku hwose asingamuki, and if he was going to wake up he was going to find out kuti his wife was no longer with him. So mukoma ndakati ndapedza kuregedzera kudaro ndokubva ndazotanga kufamba zvangu
ndichienda kumba kwemukadzi uya wandainge ndichida kugadzira. So ndakazotodzoka mukoma. Pandakadzoka ndakatoona kuti murume ainge akaita kuita kubu kufenta chaiko, akaita kurara. Ende ndikabva ndatongopindawo mumachira, ende ndainge ndisina kuloka door because door ratainge tichishandisa panguva yacho iyoyo tainge tichiita zvekuloka necheni. Saka ndainge ndisingade kuti vavakidzani vange vachizosvika pakundinzwa ndichivhura door uye zvekare ndichirivhara because rainge riine noise nekuda kwezicheni racho iroro. So ndakabva ndazopinda zvangu slowly back into the room, ndikabva ndapinda mumachira. But ndisati ndapinda mumachira, since I was freezing, ndakabva ndatoboilisa mvura, ndokubva ndaisa mvura yangu muzvigubhu, then ndikabva ndapfeka masocks ndisingadi kuti iye ange achizozvinzwa kuti I was freezing like that, ndokubva ndazotorara. I can say kuti after about 5 days, that was when pandakanzwa kuti mukadzi uyu ainge akangowanikwa akadonha ari mumba make because hanzi akangoridza mhere. Vavakidzani vakabva vamhanya, vakabva vanovhura dhoo rake, vakabva vaona kuti chibereko chake chainge chakatodongorera panze, uye mukadzi uyu ainge achitobleed, hanzi all over the floor, hanzi there was just blood and ropa iri mukoma, hanzi rainge rakaita like dark black ropa racho iroro. Saka munongozivawo kuti munyika medu mune maproblems emaambulance, kuti kunyange mukafonera ambulance inokwanisa kana kusatouya. Saka vanhu vakabva vazotongoitawo zvekuhaya motikari. Painge paina vamwe baba avo vainge vaine chipikapu chavo, saka ndo vakabva vazoenda naye kuchipatara mukadzi uyu. But when she was being driven to the hospital, akabva azoshayika mukadzi uyu. Ndo maurayiro andakamuita mukadzi uyu. Ndakatongomuuraya nekuda kwekuti takanetsana tiri mukiu yekuchera mvura. Please musazotaura kulocation kwazvakaitikira zvinhu izvi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Naimi zvazvakangooma hazvo veduwe. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things do happen in this world.